Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Guaye kunamata, moyo unofawa, tauya kuna Jesu, vonesi wedu, nekutenda tohuya, kuchishangu chedu, ora pawa wakaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa wakaneta, shakana kakuwayo, guaye kunamata, tenzi oswedera, anetsitsi kunzwa vana vachichema, zvese tinozviisa pamakumo ake, ora pawa akaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, nguva yekunamata, apo vanoyedzwa, toisa kuna tenzi anobatsira, nemoyo wekunzwira, obvisa zvinetso, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka
wayemnamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo. Ndoda kukukwazisai mese muzita raJesu tichikuchingamidzai kuchirongwa chedu chemangwanani ano. Tiri kuda kudzidza kubva mukati meshoko raMwari. Tanga tiri kudzidza throughout vhiki rino, tanga tichidzidza nyaya yemunamato kana kuti nyaya yemunyengetero. Tiri kutarisa munyengetero watenzi kana kuti the Lord's Prayer yatinowana kuna Mateo chitsauko 6. Takatanga nekuongorora mashoko anotaurwa naJesu pamusoro penyaya yemunamato. Jesu achiti musafanane nemahedheni, vanongofarira kuti vataure mashoko mazhinji kuti waonekwe nevanhu, asi imi pamunonamata zivai kuti muri kutaura naMwari. Chinangwa chemunamato i-transformation, kwete an exchange ye-information. Hatisi kungotsvaka kuzivisa Mwari zvinhu zvatinoda, hatisi kungotsvaka kuzivisa Mwari kuti taswera sei. That can be a small part of prayer. Asi prayer, the number one aim is kuti munamato unofanirwa kushandura munhu wacho anenge achinamata, anofanirwa kushandurwa as a result of prayer. Saka chekutanga chatakatarisa inyaya yokuti Baba vari kudenga ndi Baba wedu, ndi Baba wemunhu wese. Then chechipiri chatakaongorora ndechekuti zita raJehovha izita rine chiremerera, izita rinofanirwa kuyera. And ini ndinotobatsira kuti zita raJehovha rikwanise kuyera. Saka patinenge tichinamata munamato uyu, tiri kutoona zvinhu zvatiri kufanirwa kuita. Munamato uyu imwe nguva it's an instruction for the day. Kuti ndezvipi zvatofanirwa kuita mukati mezuva ranhasi tinotozviona in this particular prayer, because riri kutotaura kuti zita raJehovha ngariyere mukati meupenyu hwemuKristu. Bible rotaura kuti thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Takatoongorora takati munhu anofanirwa kuita kuda kwaMwari ndini ndinofanirwa kuita kuda kwaMwari muupenyu hwangu. Saka this is a call for me to reflect the love of Jesus. Hausi munamato wokuti uringonamata uchingotaura chete, asi munamato wekutsvaka marching orders for the Christian. In this model prayer, we find the marching orders for the Christian. Nasi toda kuti titarise verse 11. Inoti, give us this day our daily bread. Give us this day our daily bread. Tisati taenda mberi, regai timbokotamise hope dzedu tinamate. Baba wedu vari kumusoro kudenga, tazarura shoko renyu tichitsvaka chingwa cheupenyu chinobva kwamuri. Tenzi tibatsirei kuti tikwanise kuwana kana kuona Jesu mukati meshoko iri. Zvese ndonamata muzita raJesu muponesi wedu. Amen. Bible rinoti, give us this day our daily bread. Munamato uyu maybe chandotanga kuona inyaya
daily bread. Kazhinji kacho handifariri kuwana zvinhu zvingori daily. Kana ndichirima ndodawo kuti ndikwanise kukohwa ndowana zvekudya mwenguva zvinokwana gore rese ndichindopinda futi mukati merimwe gore. Ndakadarika mbichana next time yeharvest ndichifara ndichigutsikana kuti dura rangu rakazara, even pakaita nzara gore rinouya, chikafu ndokwanisa kuchiwana, maybe at least mudura makaiti mune chikafu che2 years kana kuti at least 1.5 years ndiri pari nani, ndo kuda kwandinoita ini. Asi Bible richiti namatai rinoti give us this day our daily bread. Zvichireva kuti Jehovha dzimweni dzenguva haatipi zvinhu zvinokwana gore rose, haatipi zvinhu zvinokwana mwedzi wose, asi Jehovha anovimbisa kuti aiwa zvinenge zvakangotarisana nezuva ndinokupai. God gives us daily provisions. Ndo rangarira nyaya yemudzimai weZarefath. Bible rinotaura kuti Elijah anoenda ikoko ndokumbira chingwa, and I'm sure inyaya yatinoziva. Elijah chisvikako mukadzi uya totaura kuti ina handina chingwa chandasara nacho ndechekuti ini nemwana wangu tidye, kana tadya takutomirira kufa. Bible rotaura kuti Elijah noti aiwa, don't worry, as surely as the Lord lives you are going to have enough bread throughout the year. Saka tanga wangondipa inini zvekudya. Mukadzi uyu otopinda mukitchen, mupantry, otora flour yanga yasara, mafuta anga asara, obeka kachingwa. Flour yacho yobva yatopera. Flour potosara pasisina kana flour inenge iripo. Potosara pasisina mafuta anenge aripo. Achipedza kupa Elijah, kwakuwana pangosara tushoma shoma ini nemwana wangu tidye, obva abhekera mwana wake kachingwa. Bible rotaura kuti process iyi inoitika 3.5 years. Mwari was fully capable of giving them enough bread for the whole drought. But you know, sometimes Mwari anongotipa enough for each day. Nemhaka yei Mwari achidaro? Nokuti Mwari wants us to remain dependent and trusting in him. Kashoma kuti tinamate. Mwari obva azarura otipa zvese zvatanga tichida. Imwe nguva munhu anga ari kunamatira fees, ona nzvimbo yechikoro wangu waiwana, wawana nzvimbo yechikoro kuAustralia, chotanga kuwanikwa haisi mari yefees, unobva watanga nekuwana visa. Iye zvinezvo wakuchitambura kuti fees yacho ndichaiwana kupi, uri kutsvaga fees, ungobva ati ndichakutengera ticket asi fees haisati yabhadharwa. Umovara hano ndokubatsira neaccommodation asi fees haisati yabhadharwa. Why? Because Mwari wants us to remain dependent on him. Ozoona pauya imwe 500 yefees asi mari yacho haisati yakwana. You learn to keep trusting in Jesus every single day. Saka Bible rotaura kuti pamunonamata mufanirwa kutinamata kuti Lord, give us this day our daily bread. Nekuti Mwari paanotipa zvinenge zvakangotarisana nezuva. We need to keep dependent on God, and this is true kwete panyaya physical needs edu chete, asi spiritual needs are even more important spiritually. Hapana pekuti Mwari anogona kutipa zvekudya zvinokwanirana negore rose in advance. Munoziva chiKristu chevazhinji chinenge chakamira ipapapa. Munhu anoti pamunoenda kumusangano paya, mwenguva panoitwa camp meeting, vanhu vanodzoka vari in high spirits zvekuti vanhu vanototi dai Jesu aiuya tiri pacamp meeting zveshuwa muumambo hwedenga taipinda. Asi God doesn't want you to have a relationship inoita high and low. God haadi kuti uwe neukama hwepacamp meeting chete, asi Mwari anoda kuva neukama newe zuva nezuva. Anoda kufamba newe every single hour of the day. Saka Jesu oti the prayer should be, give us this day our daily bread. Ndorangarira nyaya inotaurwa a children's story inotaurwa yomwe mukomana akati kuna mai wake inini zvekunamata every day zvinenge zvakundiremera,
saka zvandakuda kuita is at the beginning of the week chabva ndangonamata munamato unondikavha vhiki rese. Mai vacho vachizvinzwa vakabva kuti no it's okay. Sobva wazomuona manheru wakamupa zisadza ranga rakati kurei nemuriwo wangu wakati kurei. Mukomana wacho akati chikafu ichi handifungi kuti ndingachipedze chese nhasi. Zai wotochidya uchipedza. Ndakupa nhasi chikafu chevhiki rose. Saka wakadya nhasi Sunday. Chimwe chikafu chazochiona next week. Mukomana akati aiwa hazviite. Chikafu ndotoda kuti ndichiwane every day. Mai wacho wakabva vataura vakati exactly. Nyaya yacho yechikafu nenyaya yemunamato inyaya ye-everyday. Nyaya ye-our spiritual lives is something that we need to do every single day. Paul anotaura oti here I die daily. Daily we need to be looking for an outpouring of the Holy Spirit. Vamwe vanhu vanotarisira kuti hameno kuti zvichazoitika musi upi, zvichaitika rini, somewhere in the future ndo pachazodirwa mweya mutsvene musi wacho iwowo ndichauwanawo, and you are waiting for a future event. But the Bible says you need to learn to seek God daily. Every day we need to be looking for the face of the Savior. Chimwe chandinoona ndechoti ndichitarisa munamato uyu, nguva vazhinji wedu takaedita zvinhu zviri mukati meshoko raMwari. Bhaibheri rinoti forgive us. Bhaibheri rinoti give us this day our daily bread. Jesu vocabulary yake yange yakakwana, yange isina kushota. Anga asiri kushaya mashoko. Haana kuita mistake paakataura kuti give us. Tipei plural. That was design yaJesu. Imwe nguva vamwe vedu tofungidzira kuti aiwa apa pari kunzi give me this day my daily bread. And kararamiro katinoita, kararamiro kari kuratidza chindini chekungoona kuti ini ndini ndega ndiri kuda chingwa. Asi mukati meshoko raMwari Bhaibheri riri kuti give us this day our daily bread. Zvichireva kuti kana chingwa chasvika mumba mako hachizi chako chete. Ndofarira tsika yedu pachivanhu pekuti kana chinhu chakanaka chaitika mumhuri, zvonzi makorokoto unobva wati ndedu tese, nekuti chipo chinenge chapinda mumusha mako hachizi chako chete asi ndechemhuri yose. Mota yavawana haizi yako yoga asi mota ndeye munhu wese. Saka tese totopindawo mumota imomo tichitenda Jehovha nemota yavawana iwobva watobvuma kuti ndeyedu tese mota yacho. Saka Bhaibheri riri kuti paunonamata, namata uchiti give us this day our daily bread. Zvichireva kuti hausi kungonamatira zvekudya zvako wega, asi uri kutotsvakawo kuti ko umwe wangu ane zvekudya here, wekwangu vanazvo here zvekudya, ko uya mukomana uya wepakona zvekudya anazvo here. Zvichireva kuti when God gives you a blessing, it's not just a blessing for you, but it's a blessing for the entire community. Bhaibheri riri kutiudza kuti when we pray, we should pray and say give us this day. Tese titoripo kana munhu atokomborerwa, God is seeking to be an avenue of blessing through you. God is seeking to give to the world through you. Saka pauri kunamata chiti give us this day, uri kutoona your responsibility towards the hungry. Uri kutoti ini, the moment I have bread, I'm sharing it with my neighbor. The moment I have food, I make sure that there is nobody else who goes hungry. God calls us to pray and say, give us this day our daily bread. Chingwa chaunenge wawana chitori chingwa che-community, chingwa chacho chitori chemunhu wese. God is saying, remember when you have a blessing to pass it on. Ndo saka shoko raMwari richiti give and it will be given unto you. Give and it will come back to you. Good measure, pressed down,
shaken together and running over. The more you give, the more you receive. Bible Roberati, it is more blessed to give than to receive. But in Orarama, we need to remember that God has called us not just to be my receivers, as it to give to those who are hungry. James, this is true religion, to share your bread with the hungry and give to those who are in need. Amadzangu, we need to remember to see those who are vulnerable. And God is calling us into action. Saka usafunge kuti iwe zvauinazvo wakazviwana nekuti unoshanda nesimba. Asi wakazviwana because God wanted you to be an avenue of blessing. Mwari achidana Abraham kuna Genesis chapter 12, anoti through you all the nations of the earth will be blessed. God gives in order for you to give to others. Saka paunowana a blessing, remember to pass on the blessing. Pane a story that is told of a man, or of a man angari a mechanic. Akaona a lady, mangaine motor, latest car, very nice car, who was struggling along the road, and yangia pakwa by the side of the road, and asingaziuti. So this mechanic driving an old car, looking kind of scruffy, kana uchimtarisa waitoona pane basa, akabva paka mota yake. Kaona mai avo vachitambura akabvunza kuti ndingakubatsira here. Mai vakamutarisa vakati, iwewe nemota yauri kubuda yacho nemota yandiri kuti hazvisi kutoenderana. I don't think you're the caliber of person to help me. Asi havana kuzvitaura havo, asi ndo zvavangu vari kufunga. And maziso avo akangozvitaura ega. Munoziva maziso, dzimwe nguva maziso anogona kutaura. But murume uyu insisted. Mukadzi kwakutoona murume akubatsira gadzira. Mukadzi akati, I'm late for a meeting. But anyway, thank you very much. How much can I give you? Mukadzi akatsvaka kupa this mechanic some money. Mechanic akati, you don't have to give me anything. Just pass the blessing on. Saka mukadzi uyu akabva aenda to the place kwaanga ari kufanirwa kuita meeting yake. It was a restaurant. Chipinda murestaurant kwakuona anga atononoka. It was much too late, but she decided to just have a meal since anga atorasikirwa another day anyway. Saka achiorder chikafu kwakuona there's a waitress anga ari kuuya, and the words of the mechanic were still bothering her. Anga aitirwa kunzi no, hapana chandiri kuda, you just pass the blessing on. Kaona the waitress anga ari kuuya was heavily pregnant. Ko nai imi mai ne condition yenyu, are you still supposed to be at work? Kana kuti makutofanirwa kuti moe makugadzirira kuenda kuchipatara. Kanza, yes, it's true kuti I'm not supposed to be doing this. Asi mari yacho yekuchipatara handina. Saka I don't know what to do except to work. Our maya wachitarisa wakati, how much do you need kuti ukwanise kuenda kuchipatara urapwe? Chakanza, all I just need kuti ndikwanise kuwana just $500 ndo yashota kuti ndigone kundosununguka kuchipatara zvakanaka. Maya wazobati, okay, iye zvinezvi ndakutokupa $500 that you need to go to hospital. And this lady was so surprised. Because you know what, don't worry, just pass the blessing on. Mukadzi uyu achisvika kumba achipembera achitenda nezvaangaitirwa, kabva asvika kumurume wake. Achisvika kumurume wake, murume wake also had a story about a lady who he met, and to his surprise they discovered kuti ayo they had both met this same woman. The husband was the mechanic. There's a blessing in passing the blessing on. Kana chinu wawana chakanaka usachengete wega, but learn to pass it on. Imwengua, you found some money, you've gotten some money. That money mwari atokupa kuti ukwanise kuwa a blessing to others. Imwengua, you found a spiritual blessing. Bible rinoti pass it on. There's truth you've discovered in God's word. Don't keep it to yourself.
oh pane murume akabva ati I cannot keep it to myself, but I have to tell the world what the Lord has done for me. God calls us to pray. Oti namatai muchiti, give us this day our daily bread. Chingwa chatinenge tapuwa ndechedu tose. We need to learn to pass the blessing on. Mwari akukomborerei. Ati tipinde panguva yekunamata, but imwe nguva pane munhu ari kuti tenzi dai mandibatsira kuti ini ndikwanise kurarama upenyu hwekupa. Wakuru wakataura kuti chipavhurire achakodzwa. Ndibatsirei tenzi kuti ini ndikwanise kupawo kune vamwe vanenge vachitsvaka, ndive that avenue of your blessing, kuti mablessings anenge auya ndikwanise kupawo kune vamwe vanhu. Teach me to spread that blessing and to pass that blessing on. That's your desire. Changokumbira kuti usimudze ruoko rwako patiri kunamata tose. Baba wedu ari kumusoro kudenga, toda kukutendai nenyasha dzamunotiratidza zuva nezuva. Tichikutendai tenzi kuti imi you have given us so much. We pray tenzi kuti dai matibatsira kuti tikwanise kupassa on the blessing to all those who are around us, to realize kuti bread is not just for me, but it's for all of us. Zvese ndonamata musara Jesu muponesi wedu. Amen. Ungatore akapasi nerufaro raro rwese asindire angu Jesu anogara narini tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu anondiyaradza mweya naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu ndione kufara kwake kondifadza munzira tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara ndimuone tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu.